Unoza ichi titoro pajonika tsaro memusingazivi zvinhu zvikuitika kuno amuna vese vane mafikizoro aya chichi amabhuru edu kaitoroko makadzi ka atogara panext pangu makadzi vanoimba ndakatobuda padheni pake ininika nenyaya yekuti kuti papa kusvika mafanzi akawanda vanati ano ndizogara pamba pakadaro hachizoiti ayo ndokwedu ka saka mamachona tsanani mukati ngoenda kuenda ndezi aiyo paitatsana masazoitika kujona kusungongoenda nhasi kutodzoka mangwana ka kwakatosiyana kuenda kumunda ka bati asioneka mamwe hanzvadzi yangu kavatano mukati hanzvadzi yangu ndadzoka tano ndazosvika ubudiriro kapadheni painozati madhamu enyu akatobva anenge watori kuepoti kwaanzozi yavo ndataiwa kana kuno kurekeze ndese nditongouya itu maranzi twanana kuno ndatoti ndokatozoperera maranzi angu kubva pabudiriro kusvika kuno kuepoti kwaanobvamba uma saka tsano yoma ndarawo maranzi kani korete kuno kwemoshanisa ndoya mamire bati mutsano ndogrosera mwana rere ya apa takutoitira kuti hembe dzangu ndodzatita unonza mabhegi engu here tsano mozati saka mufeito grosari nyaya kuti kudhorobha ere tsave ndaichizvinunga mubhazi zori moza mabhazi edu ekubhajoni munotsanoka ngosiyasa yako muri kuita grosari ndopasirefuta mangu kuti hachadzi yangu iyi mukaenda kusouth africa ezvi madzoka shuwa kudai senti zvese zvakavhurwa izvi saka motongatangira pato mona zvoitika patsanuka tsano nekapu yacho yaishandiswa kucherawo soisiya manje unozogara wane remembaringa yekufunga kuti kakapu kangu kekufunga paunenge unobatisa gero ufu nongoti kapu yangu ye saka ndozanaenda kana nanzvadzi yenyu kuti vese vanaendongona mamadzimai pfuura padheni pangu bata mamupia saka pavanzi chiva waleti ndeyamadhamu atengera madhamu ndatengeserwa nokumara pambara apa ndoziri muzimbabwe mazuvaano ndenyu right botsano but muzoda zvadzinyakaroba dzanzi muzoda karoba dzinyakaroba aroro kubi munyazozva parokesheni pacho handisiuziva zvamo but apa ndanga kutongoti zvenyu grosa ramatoya naroenga pamusoro etsano ndipewo kunotoni ndokubamura etsano taura nemwana tsano ayo taura nemwana mwana anochema tsano taura nemwana ndara kuti chienda chimwereuna mama tirikuya mwaudza kuti tirikuya handiti good ambuya mwana akuya angavatipesa chizwa tsano nawairapo grosari ramatoya naroenga inda kutokanzira pane grosari handiti pakuroora paita rakakuchenjai grosari mahafu zvawo but anombodisefa mamichichaja munhu anga aripoka machinauka nenhava yekuti iye aenda saka ndasamani mahafu saka ndakutoshandisa iwo mahafu aiwa zvedhura izvi ndamotaura ndee achimira kudlakatsanwa aiwa ambwera kundorave nesagariya kuya nesagariya rarine zvinhu haine mitsana nemzvamakuchitoita nemika grosari hamufana kodichatoeri grosari ratowarepa zvepajoni izvo zvidi chisimba tsano zvinhu zvatete nazvo iyo mahafu ari tetine moto moto uchi vaivanozvochidzira yabona jek lapaulakukuntuloka maundiudze chirungu lapana totavu yabona maundiudze chirungu mina yabona nyakufaki moto